pano hatisi kuziva kuti izera here ririko kana kuti chii, nokuti mazera acho haachanzwisisika. Kurarama upenyu husiririwo. Upenyu hwefeki anongoema tinyingu tinyingu nguo dzouswa. Ukati udziye moto dzotsva, ukati ugare dzotyoka. Upenyu uhu hwazara hwangooma kurutesa, hausi kuvakuru chete kana kuvana vadiki chete, asi ndakutonzwira tsitsi vana vedu nekuti taakuvakudza zvisizvo, nekuti vabereki ndisino hatati usamboshainirwa, tora ichi ubva waunodai, ubva waunodai. Kune vechidiki vokuita sekunge even kana voita yamunotiya vanozora zora, unonyatsoona kuti apa ukatora kana banga ukavabvisa zvavakazora unozora vamwe zvegumi, nokuti vanenge vakachikidira setinobika mafetikuku. Hama dzangu, tadii tadzokera kuchinyakare chedu.